Kufungane kuna kabenyika iyo ndichashika kawira netiti ndichamira na muponesi ndichawa nenyerezi ere ndichawa nenyerezi ere chiremba mumaneruzuwa rawira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyerezi ere musimba natenzi ndoda kuna mata ndiwese muwani weweya nyerezi yakupenya ingawe yangu pamusi unashisa kwazo ndichawa nenyerezi ere chiremba mumaneruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere na ususu wa Jesu nomuparokozo narine Shichandi fatamu moshawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi ere chiremba mumaneruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere ndichafara kuona usu wa Jesu nomuparokozo narine Shichandi fatamu moshawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi ere chiremba mumaneruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere ndichawa nenyerezi ere chiremba mumaneruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere kuwaye kuna mata moyo unofawa toya kuna Jesu onesi wedu nekutenda tohuya kuchishangu chedu ora pawa kaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta shakana kakuwayo guwaye kuna mata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa wana
chichema zvese tinozviisa pamakumbo ake. Orapawo akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa. Orapawo akaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso. Orapawo akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa. Orapawo akaneta zvakanaka kuwayo panguva yemunamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo. Orapawo akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa. Orapawo akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa. Orapawo akaneta zvakanaka kuwayo. Esther 4 kubva pavhesi ya 15. Ipapo Esteri akarayira kuti vapindure Modhekai vati, endai mukokere vaJudha vese vari paShusha, muzvinyime zvekudya nekuda kwangu. Regai kudya kana kunwa mazuva 3 usiku namasikati. Neniwo navasikana vangu tichazvinyima zvokudya saizvozvo. Ipapo ndichapinda kuna mambo kunyange zvisina kutenderwa nomurawo. Kana ndikaparara, ndaparara hangu. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ndinamatire ndigokunamatirawo. Ndinamatire ndigokunamatirawo. Nyaya yeEsther toiziva. Paparongwa nyaya yakaoma kuti vaJudha vese vaurawe. Modhekai nekuda kwokuti anga kavengwa naHamani. Shoko raMwari rinodzidzisa kuti Hamani aida kunamatwa. Modhekai akati kunonamatwa kwaMwari chete akasika. Ndokubva godo rasimuka muna Hamani. Inyaya yamunoziva. Tsamba dzikanyorwa kuti vaJudha vaurawe. But Modhekai anotaura kuna Esther anoti, Esther, tibatsire vaJudha vakuparadzwa. Esther anoti, aiwa, ndinourawa namambo akuda kuramba. But Modhekai anomutaurira, kana iwe ukaramba kutibatsira panguva ino, usafunga kuti iwe neimba yababa wako muchapukunyuka, asi Mwari uchatibatsira neimwe nzira. Komana Modhekai anga asina kumira mushe, akamutaurira point blank kanzi, kana usingadirega, but Mwari uchatiitira zvinhu zvikuru, Mwari uchatibatsira. Iwe kana usiri kuda, it's okay, but our God
who help us, achatsvaga nzira dzekutibatsira nadzo. Esta rakambata ndokubva ataura, mainzwa, akabva atumira shoko kuna Modhekai, vanga vari bamudiki vake kana kuti bamukuru, baba, anoti, imimi manje chiunganidzai vaJudha vese vari paShusha, muti kwavari, zvinyimei zvekudya, da kuti muterese apa, zvinyimei zvekudya kwemazuva 3 neusiku 3, kwete muchizvinamatira, handi mainzwa vanhu vaMwari, but muchinamatira ini, kuti ndikwanise kuwana mukana wekunomira pamberi pamambo nditaure nyaya yedu. Ndoda kuti ndopandoda kuti muone ipapa, vaJudha havasi kunamatira kuti mambo arege kana kuti varege kuurawa. maJudha havasi kuzvinamatira, kwete. maJudha havasi kunamatira Modhekai, but maJudha vari kutsanya vachinamatira Esta kuti iye pachake akwanise kunomira pameso pamambo. Ndopanoda kuti muone apa. Saka the Bible is suggesting to us kuti pane nguva yatofanirwa kunamatira vanhu vanofanirwa kuzonotibatsira pane zvimwe zvinhu, kwete kuzvinamatira but kunamatira vamwe vanhu. vaJudha vakanga vachitsanya vachiti Mwari, ivai naEsta, vakomanaka, ndinamatire ndigokunamatirawo, ndinamatire ndigokunamatirawo, kwete kuti ndinamatire ndigokunamatira kuti ndonamatira vana vako iwozonamatira vana vangu. Kuri kunzi ndinamatire inini kuti Mwari vandipe simba, vandishingise ndigokumiririrai panyaya dzenyu. In other words, vari kudzidziswa vaJudha kuti kana imwe nguva uchida kunamata, hekuna kufokasa pavana vako chete, hekuna kufokasa pamurume, Mwari vene murume wangu, vene vana vangu, zvakanaka izvozvo, but pane nguva yekunamatira munhu waMwari kuti akwanise kukunamatirai mugokwanisa kuwana zvamuri kukumbirirwa zvacho. Ameno kana mazano ndataura. Yes, ndiri kutoti kana chibvira nhasi ndichipedza rusando rwuno, handisi kukunamatirai but muri kundinamatira. In other words, ndiri kumira pachinzvimbo chevatungamiriri vese vandiri kukumbira kuti muvanamatire. Yes, zvakanaka zviya kuti pastor imbondinamatirai, but nhasi ndiri kuti imbondinamatireiwo imi, mundiise pameso paMwari. But kana mandinamatira, zivei kuti muri kundinamatira kuti ndikwanise kukunamatirai kuti minamato yenyu neyangu zvinzike pameso paMwari. Isn't that good? In other words, usangova munhu wokunamatirwa, imbonamatirawo. There must come a day yaunoti nhasi ndiri kuzvinyima zvekudya, kwete ndichinamatira mhuri yangu, but ndachuza kumbonamatirawo elder wepachechi pedu, ndoda kunamatirawo mudhikoni wepachechi pedu, ndoda kunamatirawo pastor ndingi ari kutitungamirira. Hatisi kudla vana vangu, vana vabvunza tiri kuregere kudla, toda kunamatira pastor. This is what the Bible is saying, and the Bible says vanhu vakaenda vakanonamata, vakomana kwakanamatwa. Esta akabva aita sei? Akati inini nevasikana vebasa vandinavo tiri kunamatawo futi. Chinzwai vanhu vaMwari, pari kutotaridza kuti haunamatirwi iwo vata. Nyaya yekushandirwa yakapera kudhara. Vanhu vakawanda vari mudambudziko rekushandirwa zvekuti ivo vanenge vavete, umwe munhu achishanda, hatidi kushandisana zvakadaro, kuti uri kudla nemhuri yako muchidla, indichitsanya iwo chidla, but ndichinamatira iwe, never. Umwe neumwe ngaabate pake, ekuna kushandirwa nemunhu, iwe shanda. Esta ari kuti kana muchindinamatira, don't think kuti ndiye ndiete nevasikana vebasa, but I'll be praying, ndichinamatawo kuti Mwari inzwai minamato yevanhu vari kundinamatira. Saka ndati ini nhasi ndoda kumbonamatirana, kumbonamatira umwe munhu nezita, kumuudza, kutotsanya, kurega kudla, uchitaura kuti Mwari ivai naye, mumukomborere, nokuti akaiswa pachinzvimbo ichocho naMwari kuti amiririre kusadzikisirwa kwesangano raMwari. Tine varume nemadzimai vari mukati mezvinzvimbo mudzihurumende dzakasiyana siyana, vari kutungamira madhipatimende akawanda. Saka this is the time yekumbovarangarira, kuvanamatira kuti vari mukati mezvinzvimbo zvavo vamirire Mwari wokumusoro kudenga. This is what we are saying. So we are praying for those people vari pazvinzvimbo. Nhasi magara kunaka vanhu vaMwari, kana mamusingazivi kuti tokunamatirai, feya takukunamatirai manje. Vatungamiriri
vari mukati medzihurumende. I don't mind kuti uri senator, I don't mind kuti uri member of parliament, kana kuti uri Vidco chairman, kana kuti uri sabhuku, kana kuti uri ani, as long as wakapiwa chinzvimbo ende hana yako ichirova kuti wakapiwa naMwari, ende uchiziva kuti uri munhu waMwari, today is your day. We are praying for you. Ndakukunamatira. Ukaona usina kufamba tisu. Because nyaya hombe iri kuvanhu vari kunamata. Saka iwe kana uchida kuti zvikufambire, taura nesu kuti ndinamatire vanhu vaMwari. Pauro akamboitaura, akataura naTesaronika, veduwe tinamatirei. Tinamatirei nokuti basa ritinaro iguru. Hakuna munhu anonamatira umwe munhu akamuitira utsinye. Azviti. Because ukanamatira munhu unoda kuti aropafadzwe. Kana aropafadzwa unofara naye. Ani muri kuzvona. Saka kana tichinamata paya tiri kutoumba ukama. Ukaona munhu achikunamatira ari kutaridza kuti ane rudo newe. Saka iwe kana onamatirwa usaite utsinye kumunhu iyeye. You see now. Saka patakunamata izvino tikunamata munamato wokuti Mwari abatsire vanhu siyana siyana kuti vamirire Mwari mukati menzvimbo dzavanosevenza, kuti Israeri neJudha idzikinukwe pakukanganiswa naDiabhorosi. Isn't that a special prayer? Haisi ngo yangu wakamira here kuti ndiani kuunga ndinamatira. Did you know that kune vakuru vanoshiya kuti ndiani kuunga ndinamatira? Pane pamwe kunyange anga achimboita zvemashavi kana chinyi, but pane mumusi wanoti denda ngowana munhu anondinamatira. So I'm saying neuda kokuti wauya pachannel inoi makorokoto munhu mukuru takukunamatira. But as we pray, imboisa zvimwe zvese pasaidi, newewo nevashandi vako pindai pakunamata. Munamato une simba, munamato une simba. Pawakanamata chii chakaita, mozoipedzisa. Chii chakaitika? Mwari wakanzwa munamato waEsther. Mwari akamupindura. That's why even today vanhu vanoti tiri kuita inonzi Esther's fast. Throughout 3 days, 3 nights vanhu vachifasta. But do you know kuti vanoti Esther's fast vachizvinamatira? No. Esther's fast ine chekuita nekunamatira umwe munhu. I see an individual prayer. I pray kunamatira umwe munhu. This is an intercessory prayer. Munhu anoti ndiri paEsther's fast achinamatira mhuri yake, achizvinamatira nevanhu vake. It's not Esther's fast. Esther's fast is to pray for somebody so that they can pray for the rest. Munamato wako here panguva ino kuti pastor kutaura chokwadi hamundioni henyu nokuti muri paTV nokuti muri paYouTube, but ndoda kuti mundinamatire. It's a message pasapo. It's a message. Zvinoinda unotaipa kuti iniwo pamakunamata pastor ndikutombomira ndakumirero ndemaminitsi mairi njiita rukoko. Ini pastor ndine chinzvimbo changu kwandiri. Kana wanga usingazivi une chinzvimbo chekuvababa pamba. It's a position of honor. Nokuti vanhu vese vaunoona vaya vanotanga kuita vana baba vasati vaita zvavari kuita. So you need a special prayer. Kana wakatozopiwa rimwe basa guru kudarika raunaro, you need more prayers. So I'm asking you, uri kuda here kunamatirwa? Nyora pasi kuti I need a special prayer right now. Ndine zvinhu zvandiri kunamatirawo muupenyu, but ndega handigoni. Esther akati ndokuti ndinamate ndega, plus handidi kuti munamatire mambo. Namatirai inini. Ki ndini. Ki yenyu ndini kana ini Mwari wakangundistrengthena mapinda. So is it a selfish prayer? No, because Esther hana kunovata. De akavata aiti vanhu vari kundinamatira taigona kuti aizvi munamato wokuzvikudza, but ari kuti batsiranai neni pakunamata muchindinamatira. Ndinamatire ndikokunamatirawo. Yes, God bless you. I know maisa message takunamatai zvino. Keep on muchiunza mamessage enyu kunyange musina kuya palive program, mukazoiona umwe musi, rambai muchinamata. Mwari uchakuitirai zvakanaka. What type of prayer do you want? Esther aimboda munamato wei? Mordecai aida munamato wei? Aida munamato wokusunungurwa kwevanamati. Saka munamato wako ngauye nechekuita nekusunungurwa kwevanhu vakakupoteredza. Imba yako, mhuri yako, mudzimai wako, sunungurwa kwako, kupurasi, kubasa, pacheya yaunogara, mudesk, whatever, phone yaunobata, laptop yako, meeting yaunogara, paunocheya, mask yako yaunopfeka, whatever, anything to do with you. Uri kuti Mwari ndinzwe iwo, munhu wenyu akunamatai zvino.
inzwaiwo munamato wake. This must be your prayer. Takunamata izvino uzvipire kuna Mwari, usanetseka ba. Reurura zvakaipa zvako. Shoko rinoti kana muchireurura zvivi zvenyu, Mwari akatendeka anotiregerera. Zvivi ndo zvinokanganisa kunzwikwa naMwari. Ndo zvinotaura Isaiah 59 verse 2. Your sins ndo zvakavhara kuti tsanzwike pakunamata. So we are praying right now. I want to ask all elders, all members of the church, to remember to pray for someone. Nasi namatira umwe munhu. Nonga zita rake. Even pa YouTube apo. Nonga zita rake. Ubva watomudza kuti izvozvi pasa vachinamata. Ndanonga rako ndikukunamatira. Handizivi nyaya dzako. Usade kuudzwa nyaya zviri pachena. Pane asina kufirwa here. Ipo pano patiri pano. Pane asina nhamo mumbai. Hakuna ndizvo zvese zvimwe usataura. Namata. Because hausi kunamata kumunhu, unamata kuna Mwari. Baba wokudenga, tokutendai. Tataneta kunamatira vanhu. Toneta tishaya kuti kwesi tonamatirwa nini nasi matipawo zuva rekunamatirwa kwedu. Thank you Lord. Pati hatingonamatirwi tigereka. Tonamatirwa tichinamatawo. Saka taakunamatirawo vanhu vari kutinamatira. Kuti vave nesimba rekutinamatira. So that munamato yavo nemunamato yedu yosanganiswa nemunamato waJesu. Uye akatinamatira pamuchinjikwa. Akati Mwari, hansi kunamatira ava vadzidzi vega, vanti kunamatira avo vachazotendeuka nekuparidza kwavo. Kuti kunyange vari munyika, varege kuva venyika. In the world, but not of the world. We are praying this morning, Father in heaven, hear our prayer, O Lord. Tukunamatira vatungamiriri vemachurch, from the president to the list. Kubva kuna head elder kusvika kumdeacon, kubva kuna asha kusvika pane wese anomira pagedhe, anogesa vanhu maoko pagedhe, asanitize vanhu pagedhe, ari kunyora mazita avanhu achipinda. We are praying for every department, from every director ari mukati meconference, everyone akapiwa basa pamafudzi ake. This is our prayer, kuti Father, ndo pane key yedu apa, mukangotungamirira our leader wechurch, tapinda changamire. We are praying in the name of Jesus. Be with this man. Ari mutungamiri wemhuri. Ndo pakahincha. A blessing of the family. Bless Baba. Ndakunamatira even masenator. Ndakunamatira MP edu, member of parliament, mavhidiko chairman. Ndakunamatira mukuru wenyika, iye wamakazi gadza pachigaro, mukamuisa pamafudzi ake mutoro wokutungamira nyika dzakasiyana siyana, ingava ino yeZimbabwe tovanamatira, nyika yeSouth Africa tonamatira, even Europe, America, kwese kupi. We are praying for them kuti in the name of Jesus, may you give them courage kuti vakwanise kusunungura vanhu vaMwari, vanamati vakasunuka wherever they are. Tototenda kwazvo kuti unamati akasununguka, hapana kapinzwa mujeri nekuti anamata, chero chaanamata. May this be the spirit of the leaders. As we pray right now, I'm happy that Esther painamatirwa iye ainamata. Mutsewo moyo vanhu vanamate, varege kufuka gumbeze nokuti vari kunamatirwa. Let everyone today, let this be a national day of prayer for everybody. Kana matitira changamire, tinokumbira kuti mazita edu aderedzwe, renyu risimudzirwe. Munaise mvura, tidye tigute, tigokudza zita renyu. Vanorwara, muvanaise. Move from one bed to another. Let them discharged. Vadzokere kudzimba. Nokuti vanamatira. Vakaremerwa ngavarerukirwe. Pavanocheya meeting yekutanga, vachivhura muromo, vagoziva kuti ndiJehovha wanditungamirira. Cheya yaanogara izodzei nemafuta. Ballpoint yaanonyoresa, zviguno zvaanobaya computer. Let every finger be directed by God, who is the secret finger yakanyora kumadziro. Munyasha dzaishori Jesu Kristo nekuwadzana kwomweya mutsvene zvinobva pachigaro chitsvene chaMwari Baba zvizorere pamusoro pedu tese kubva iye zvino dzamarara muchidzoka nekusingaperi-peri. Amen. Hallelujah. Mwari akuitire zvakanaka. God bless you. Tosangana pachimwe chikamu munyasha dzaJehovha. Nedzimwe nguva ndinoremerwa, rutendo rwadupuka, ndinokumbira rujeko rwake, ozezera runyararo. Anozichinjararo, anozichinjararo, kana ndasuwa mumweya mumwe.
rara nemukutenda obataroko ondipa simba guru kana ndichina matakwa anotaura neni anotichinyarara kana ndasuwa mumweya mumoyo anotichinyarara suriorira Jesu ouya ovinga iweneni novimba naye noshuwadenga kuva naye narini anotichinyarara kana ndasuwa mumweya mumoyo anotichinyarara kana ndasuwa mumweya mumoyo anotichinyarara